mado kachere mabuja tauya nadzo nhau dzokutanda dzomwedzi wagunyana pakanyangariwa gore rikuita kutekaira mhanduwe iri kumiraba. Ipapa tikalinga munhau dzanyasi kuenda kwamunangarwa kuVatican kuItary kwagovhundutsa vanhu kadande mutande apo gurukota rohurumende ari gweta rohurumende attorney general pachirungu aburika ariko ikweyo. Wakomana hofisi yacho yazobva yatoburitsa tsamba yakarepa mhando yekuti aiwa aribe kana chakanyangara chaanga ari kuita ikweyo anofanira kunge atoriko nekutoti kunenge kuchireketiwa zvine chekuita nomitemo saka imi pakanyangariwa apo rekai tigoringa kuona kuti zvinopera sei asi wamwe ndowazoti peno wanga ari kuda kubvunzana nyaya dzokutorerana masimba rekai tione mhanduwe kuti zvinopera sei. Apawo Kembo Mohadi ari kutekaira mhanduwe ari kumiraba kuritaira kwache mhanduwe kwaita kuvhundutsa ipapa nyasi unoanza kuMozambique akabva kuZambia anga ari kuramba achitekaira mari yenyika inenge ichipuriwa mhanduwe paribe kana chekumirira ipapo wanenge wachiita kuzvumura zvawo wakuru wenyikawo. Rekai tione peno kuenda kumarinda kwaari kuita ari kuedza kutsvaka masimba okuti wapindepo kare. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi nokuti pane chiripo chakawandiwa ipapo. Kureketa kwanyasi wamunangarwa wakunyikayo China mhanduwe wakabva kuRome wakaenda kuChina kwai kuChina kuku wari kuenda kupemberera makore 80 kubva pawina wanhu weChina Communist Party inova iri kutonga nanyasi kunyika yeChina. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Wamunangarwa ndiye mumwe wevanhu vashoma wari watungamiri wenyika wakanzi wari kuuya ikweyo. Rekai tione kuti zvinopera sei anobatika sei ipapo. Ipapa pokare hurumende yedu iri kureketa kuti kwai iri kuda kupemberera zuva ramunhu mutapa day pachirungu asi unobva wasaya kuti sei wachiita maitiro avanoita kana zviri izvo kuti zuva ramuzirikazi King Mzilikazi day pachirungu. Heno mhanduwe ipapa pariba ari kuziva kuti iye Timothy Chiminya anozviti ndini mambo munhu mutapa achaita sei, anenge aripo chere achitungamira chere kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Ticharamba zvedu takaringa apa rinenge rakuzoitikapo kuti zvinotekaira sei. Hurumende yaburika ichireketayo kutoti taakuita zvokunadzira pokare nhandare iyo nhandare yomutare kuti iite kukura nhandare yondege yekwaMutare mhanduwe yagonzi ida kuti ikure kuitira kuti vanhu vari kuuya warendo wakone kuona yakakura. Asi unosaya kuti hokonai muchireka kugara mazviita nekuti munee muchiziva kuti gore negore munoita mutambo yakadari muchaitira kwakati unobva watoona kuti aiwa vanhu ava pane ari kutsvaka ujamari basi pariba ari kudaita basa chairo rinoita kuti zvinhu zvisimbe zvigare nguva refu. Aiwaba vari kungoda ujamari. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona zvatozosekesa kutoti ipapa wabva watoti nhandare Air Zimbabwe kambani yeAir Zimbabwe yakaburitsa ichiti iri kunge ichiita madhora $705 pachirungu kuenda basi kwaMutare kubva kuHarare kana kuti madhora $150 return pachirungu. Mhanduwe kana ariyo mitengo yacho pano zvimwe zvinoda kuti zvichinjiwe ipapa. Wakuru wenyika kana iwo wakuru weAir Zimbabwe wacho henoti wari kumbofungei nazvo kana kuti wari kufunga kuti peno vanhu vachaenda kune kwakandozara vanhu hurumende ndivo vega vanenge vachiisenzesa. Rekai mumire muone wakati pokare tichada kuita ndege inenge ichibva kwaMutare ichienda kuVictoria Falls asi $140 anopfumbamwe $179 pachirungu kuenda basi. Kana wakuda kuenda uchibenhuka $310 $310 return. Pakanyangariwa paribe chizvino.
rekai tione apawo NRZ yagoti isusu tiri kuda kuti tiunzewo chitima, tingarambe kusarira mhanduwe, tiri kudawo kuunza chitima chinobva kuHarare chienda kwaMutare chekuti vanhu vanoita mutekaira nyore chaiwo. Kureketa hawo kutoti makore ese nguva imwe yese waizvikona zvokuti waise chitima, waizvikona zvokuti waise ndege, asi aiwa vanoda kuti vanhu vapfumvure kana mukaisiwa ndege nochitima maakutekaira nyore, mabhazi yavo muchakwira pakanyangariwa. Unonyatsa kuona kuti tima rinorumewa aiwa itsvinwidi. Rekai tiringe hedu kuti zvinopera sei. Kuno nyaya yahwadza mhanduwe, pari kunzi kuno mubvana nemakore 14 akanga asungiwa achinzi akabisa pamwiri. Kwazobatiwa kuti aiwaba chipatara chakati anopa mwiri, asi aiwaba anga ari pamwiri, asi watsanwa chemubvanayo wakatosungiwa wakabva watoendeswa kudare, wakajiwa nonyaya, wakabatiwa nomhosva. Imi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinodini, asi vanhu vari kuvhunduka nazvo kutoti kohokonai zviri kuita kudandi. Rekai tirambe tichiona pazvinoperera. Mvura yekugadzira magetsi kuKariba kwaiya pazvikamu 17 nokudimbu 45, 19.5% pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Ndosaka makatoona kutotiwo magetsi wakugaya magetsi 400 mamirioni mawati kubva kuKariba. kuHwange wachigayawo zvanyasi uno churu chibodzi no 153 1153 megawatts pachirungu. Kwai wakazvimira gani wari kugayawo 52 megawatts pachirungu. Apa pabodzipo zvese zvaita kwai churu chibodzi no 505 mamirioni mawati 1605 megawatts pachirungu. Kaiti kuona kuti zvinoperera kupi, zvinenge zvienda sei, zvakadini, tinenge takaringa. Nyika yeZimbabwe kwaiyanzi inyika iri pachinhambayo chi103 panyika dzopasi rese dzinotengesera vamwe vanhu kunze kwenyika yawo, exporting pachirungu. Aiwa, tondoti nanahasa humwe bana hwii, asi mukatoona zvakadari mhandiwe motoziva kuti panoda kutoti vanhu vaite kusunga jombo chaiko kuti tikone kuendawo nechepamusoro mbichana. Rekai tigoona kuti zviro zvichaitika chere, zvichabvumika chere kana kuti zvinenge zvakadini. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Toringa ipapa dzirikitika dzomutambo. Sri Lanka mhandiwe yakaita kuita kuti ratidza kuti aiwaba tiri wasvinuba pamutambo wekiriketi iyoyo. Waindosiya hawo tichiita kunge tada kuhwina, asi wobva wazohwina. Rekai tione. Wakambotipawo mukana wekuti tionewo kwedu wachirowawo bhora iroro richimboendawo wachimboriitawo kudzinganisa kunenge kusvinu hwii zvakaitika paNew Zealand zviya. Toramba tichindotenda izvozvo kuti zviri nani. Mitambo yebhora yakatambiwa noZuro, Bikita yakatambiwa musi womugwera. Bikita yakajiwa noTero 1 notuna kwa0. Ngezi Platinum ikaja FC Platinum yamapeza nokabodzi kwa0. Scotland yaiye Scottish ZANU-PF yakajiwa noDynamos notwiri ku3. Green Fuero noSimba Bhora waribe kuratidzana masimba. MOC wakomana wokubheja wakabheja wakaja Chicken Inn nokabodzi ku2. Toramba tichiti makorokoto ipapo. Apawo noZuro Highlanders noYada kuita hawo kabodzi. Kepe yaFarage ZANU-PF yakagwinywa nemagetsi 3 kuZPC iyo ino kabodzi. Triangle ikajiwawo notuna ku2 noHerentals yabenzawo ZANU-PF. Triangle yakaja Herentals yabenzawo ZANU-PF notuna ku2. Kwekwe nomanika. Wese vanoti wakati aiwa tese tinokona kuchera mhandiwe, imuchera ngoda tichiitawo chikorokoza. Wakaita twiri.
regai tione kuti zvinoperera kupi ipapo. Asi wakomana webhora wemawarriors wakatoenda kuAbidjan Cote d'Ivoire kosangana noBenin ikweyo, asi munetsi ari kuenda mhanduwe pakanyangariwa kwaya akaipuwa makadhi akawanditsa kuno achakona kutamba orerere wafana wawo unozvifunga paizvozvo. Regai tigoona kuti zvinopera papi. Insco yagonzi ndiyo yaakuvapa mari yokuti isiwe zita rayo ipo pachipfuwa. Regai tirambe tichitenda zviri nani. Tiribe kuziya hedu kuti imari iyi yapopomedziwa ipapo, asi zvichaburika hazvo makuno yano. Toringadziri kuitika pasi rese. Waramaposa wagovhundutsa vanhu pawagoburika wachinzi wakavhiringika wakati ndiri kutosaya kuti kohokonai mukuru wemapurisa agoita zvaaita izvozvo nonyaya dzemapepa anga ari kuferefetiwa kuti abisiwa muhofisi moaimuteedzera. Imi pakanyangariwa apo. Regai tione kuti zvichapera sei muSouth Africa imomo. KuZambia anonzi Bowman Lusambo apuwa makore 3 mhanduwe yokusenza zvakanyangaritsa mujere. KuZambia wachiri kuita zvokuti unopuwa makore okusenza pokare akanyangara mhanduwe pakaita kunyangariwa. Gonza aiwa iwewe midziyo yayo inayo tikufungidzira kuti yakabiwa mari yacho kuti utenge. Pakanyangariwa ipapo. Regai tione kuti zvinodini. Anonzi Soro Penduka muSouth Africa mumu bhutsuhwa uya anokaya 959 aita kubhutsuhwa mhanduwe. Regai tione kuti achaihwina chere, achaenda kudare chere kana kuti anenge ari kudini. Tinoramba tichiringa. Kambani Rio Tinto kwai yagoti muSouth Africa taada kuburika nokutoti isusu tichiribe pfungwa dzokusenzera muSouth Africa. Regai tione kuti mbana achazotenga mugodhi yacho yavanenge vari kusenzesa iyo. Regai tinoramba tichiringa kuti zvinopera sei nokuti pari kuita kunyangariwa vanhu vachasaya mabasa wakati wande. KuBritain kwaburika kutoti Kemi Badenoch kwaya akanyepera akandoita iwo kwedu hwokuti munhu anenge achiti ndakaenda kofunda kwakati iye aribe kuenda. Gobvumayo kana muribe kufunda iye manje regai tione kuti achaiburika achiti kudini nokutoti paatoburika ipapa kuti aiwaba kunyepera chaiko kuzvino. Regai tinoramba takaringa ipapa. Kwai Eric ten Hag wanzi iwewe uda 10 mahagi baiwewe rova pasi, wakatadza kutipa 10 mahagi ipapa kuhina, saka rova pasi nechikwata choBayer Leverkusen. Zvakaita kunyangariwa kumana paakaoma. Regai tione kuti anopera sei. Uku nomukuru weFIFA Kenya inenge yaita tusvinu panyaya dzonhandare mhanduwe nokuti kagora 2027 ndo wari kutambira mutambo weAFCON. Aiwa wanenge waita tusvinu aenda komaira ikweyo kuno. Regai tione kwedu uno toramba takandoita kushuwira mhanduwe kuti dai zvadando asi pakaoma chaiko. Regai tigumirei zvedu pano mhanduwe. Ndini wenyu mhanduwe onhau.